Amen. Fara kwa Mungu. Handinyari chete. Handinyari chete. Dainda inyara ndisiri pano. Aina inyara ndisiri pano. Pano kwewa chete pega. Ndakange ndafa vabereki. Ndakange ndafa vabereki. Ndakarwara pekutanga. Ndakarwara pekutanga. Ndikaporeswa nababa Magirazi. Ndikaporeswa naShama Magirazi. Ndokubva ndawarairwa. Ndikati aiwa ndapora. Ndobva ndapa mwari wepiri. Ndopanga ndaendazve. Ndandiri mugoma wasikana nevakomana. Ndiri mugoma wasikana nevakomana. Muguwa unopinda unotomuona kuti ndiri muguwa. Muguwa unopinda unotomuona kuti ndiri muguwa. Ndakapindazve. Ndirimo muguwa. Ndichitenderera mumadhaka. Ndirimo mumadhaka. Ndakaona kaburi kakadai. Kadiki diki. Ndakanga ndakatarisa kudai. Nai vanhu ava vandibatsiriwo. Vanhu ava vangandibatsiriwo. Ndakaona baba Magirazi heti chete pakaburi. Ndakaona green. Ndikaona red. Bandaona white. Kako kweto ndakaona mtumbi wese. Pakaburi ikako ashada kwete ndakaona mtumbi wese. Naye awandibatsiriwo. Asi ndakaona kuti ndibaba Magirazi awo ndikati. Kunyepa chaiko. Ndikati kunyepa chaiko. Ndo apa vana vari kuchema. Madzimai Febhi ava nemwana wangu. Vari kuchema kuti tete vaenda. Ndingoburitsa furo. Zvitauro. Ndopa ndakazoti papaya. Ndoti anatozoti ndabebenuka sei. Asi ndakazongoti zvezvo zvokuti ndo zvandandiri. Ndakagona kubvunza mwana wemuzukuru. Ndikati Messi wauya. Handisi kuti ndiri muchipatara. Zvikanzi ndauya gogo. Asi kugona nekuchema. Ndopa ndakaona kuti ndiri muchipatara. Dende kudai kukura nekuzviruma. Muromo wadende kudai kuzviruma. Asi musazonyeperwe. Kuti kwa Magirazi muri kuenda koitei. kunoitei. Munenge muchifurirwa. Siwa kana usingapori. Madzinza ako kandiwa anenge akatooma. Harina do. Dzinza rikwani panapa. Ndakasunungurwa ruviri. Panapa. Ndani sisiri kuya kandakuyapo nepapa. Baba Magirazi anotoziva kuti uri mwana wangu chete. Ndakaporeswa bereki. Iko zvinezvi ayo. I'm fit and strong. Anasamanyika. Aiwa, anasamanyika tinoti de. Aiwa, inini ndafara. Ndiri kufara. Mukandiona abereki ndiri kutiza futi. Pamutumbi mitatu. Ndinenge ndakurwara kutora shamurovai. Ndinoti naivayo. Baba. Itirai vamwe. Mune mapenzi ari kupenga ari kushaya vanobatsira. Ewa baba munokwewa. Asi baba munokwewa. Vakatiburisa mugomba. Raratonamwa. Asi hamugoni. Hamukundwi Hamukundwi nemunhu wenyama.